Makadi mhuri yeZimbabwe, kusangana zvakare kwatiri kuita pano paJCTV Africa. Tiri kupai nhau dzinenge dzichiitika munharaunda uyezve nemunyika yeZimbabwe. Patiri panapa tiri paflyover yepinda mutown uchibva kuchitungwiza. Tiri muna Seke Road apo paitika chinhu chinorwadza. Mufananidzo wamuri kuona uyo weumbrella iyo irapo iyo yakavhara mutumbi wemunhu anova iye ashaika, murume ane makore 65 ekuberekwa. Asvika ipapa anga achida kutokwira malifts ekuenda kuchitungwiza, ndokubva angofa akagara. Atombokumbira kutenga maheu achibva ataura kuti mashoko ekuti ndiri kunzwa kuti ndakuda kuenda. Achibva anamata munamato wokupedzisira ndokubva angoshaika pakarepo. Zvinhu zvinoshungurudza, asi tataura zvakare nemwana wemufi akatitaurira kuti vanga vane 65 years uyezve munhu anga achitongozvifambirawo zvake, anga asina problem uye anga asina chimwe chirwere changa chiri kumunetsa. Saka vamuri kuona mapurisa ari kutowedza kutotora bhodhi yachona. Saka tichakupai nhau dzinoteera kana tichinge tawana imwe information kubva kumapurisa, nekuti ndivo vachiri kumboferefeta nyaya iyi kuti chingaa chii uyezve pachazoitwa postmortem. Saka rambai muchiteera uyezve muchinzwa nhau iyi kuti zviri kufamba sei. Asi tinoti mhuri yeZimbabwe nevarasikirwa, our condolences to you. And from me, Kenan Rusike, reporting for JCTV Africa. See you on the other videos. Bye for now.